Zvakanaka here vangu vangu? Apo. Zvakanaka. Jase kumuka ji. Zvakanaka zvakanaka ka. Kana zvakanaka zvakanaka kwete kunyeperana. Kuti ndaita chakanaka ka. Ndoti aiwa rasta makaipa makaipa. Ipapo ka mune matondipisa. Because chakanaka chakanaka chakaipa chakaipa. Imi mukatoti ndakaipa ka matondipisa. Mukuona chinhu chakati se zvinhu zvangu zviri kutadza kubudirira here? Inini rasta vakutonzi rasta ndakaipa wakaipa rasta makaipa makaipa ndobva ndatoona kunge ndatosimbiswa handikuona asi kumberi kwangu zvinhu zviri kunoipa ndobva ndanoona sei zvinhu zviri kumberi kwangu zviri kuipa ndobva ndatoona kuti aiwa ndabvuma kusimbiswa kunzi aiwa rasta makaipa makaipa indoita zvakanaka saka ndatosungirwa play kumberi kwangu zvakunoipa ndosaka ndikutoona kuti ah sei zvinhu zviri kuramba zvakaipa ini chigona kuita zvinhu zvakanaka asi kutotaura kuti aya musandipise musandituke ini hana kuipa ini handireve nhema chakanaka chakanaka chakaipa chakaipa pandagona toti rasta magona inge munogona kuita zvinhu zvakanaka kwete kuti ah munditi ndaita chakaipa izvozvo ka inzwa kamukaji pane nyaya yakachimbotaura yayo nyaya yecrestometh yemutoriro yayo eh, ndada kuti iwe wakaurova iwewe unonzwa sei unofila sei andirwe mutoriro mutoriro andirwe mutoriro asi ndorova guka kana crestomento eh. mm-hmm. iroro ndikarirova inini mwana mai mari chinowanika mutoriro necrestomento mati Chinohwani seiko mutoriro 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 ndiwo unoita kuti vaya vaya vaite chitororo vatadze zvekuti kana vanhu vakuru vanoshaya kana tariro zvekuti ka eh, kana imi mana mukoma vedu ka tinotora sahunhu zvekuti ka mutoriro ndiwo yaya yekutoti ka imi mana mukoma vedu ka munoshaya tinotora sahunhu zvekuti munoshaya kana tariro because ka mutoriro chitororo mukuru unenge wakutotitorora because mutoriro munoshaya kana tariro nesu handirove mutoriro wakairova unonzwa sei kristomethy ini ndikairova ndoirovera kuti zvinhu zvangu zvifambe zvakanaka mukoma wangu inini saka zvinhu zvako zvikoma zvakanakira zvinhu zvangu zvifamba zvakanaka mukoma wangu ime mukoma wangu zvinhu kufamba zvakanaka because ukati ndikada kuti zvinhu zvangu zvikufamba zvakaipa ka izvi zvifamba zvakanaka ka ndatoipisa zvinhu zvikufamba zvakanaka nekuti ka ndatomuka nhasi tine upenyu nechipo cheupenyu zvinhu zvakanaka ndikutauriwo zvakanaka kuti zvakanaka zvakanaka hazvina kuipa ndimkuona zvinhu zvese zvaunoita ukafungawo zvakanaka zvinonaka ukafungawo zvakaipa zvinoita ukaitawo kuti ukarasa hunhu nekuti hunhu munhu hunhu pane vanhu vakuru Saka wokurespecta vana mukoma kuti maswera sei ana mukoma vakuru vedu maswera sei ana mukoma manheru manheru tisagona kuremekedza zvakafanana kana nemoko iyi ani mukuona ana mukoma imi munotichengetedza nekutoti imimi ka makatotiudza aiwa aiwa kwete nekutoti hungu itai hungu nekuti ichokwadi zvakanaka mukona mogwe mukoma wangu kuti unorasa mubhini marara nekutoti kana maface max chaivo chaivobut maface max vari kuisa eh, pasi eh, vabvisa saka tiri kukanda tsvina pasi handi tsvina yacho titogeza moko tichitumira ndibokubvunza bvunzo wani eh. mukati mfana wangu handiti saka crestomed inomwiwa inopuchwa inozwa sei inoitwa zvekuitwa sei nzodhakwa nayo iwewe Testamento inoita zvamadhakwiro aunoda iwewe kudhakwa usafunge kuti kudhakwa kupenga ka inomwiwa kana kuti inoita zvekuputwa usafunge kuti kudhakwa kupenga Testamento inoitwa zvekuputwa kunge mogo kuma wangu saka unoiputa sei inoputirwa pai kuma mulupa mubhaubhuraria kwete poto mubhaubhuraria unototora gwenya lighter fire like a lighter uchitolaitawo kuti zvinhu zva ipapo unenge wakaneta mukoma wangu mm. isu vamwe hatidi kurara tinenge tichida kushanda mukoma wangu asi kwete kuti tirwere madrugs kuti tiite zvinhu zvakaipa kana tirase hunhu hwedu kana tichidhakwa zvakadaro eh, ngatorekedzei kana kurova kana saka kana waisa mubhaubhu iwe unobva wazvita sei ukuona kana waisa mubhaubhu bhaubhu rakaita sei edu aya akaita makweu ubva waisa mama ubva waita sei ubva unopisa nelaita wolaita hauna here bhaubhu ipapo hauna here bhaubhu ipapo wangu Zvinhu izvi guys, kusaburisa pane pane vanhu vakuru, pane pamberi pevapfana ava vakadaro. Ndinazvo, asi handingazviitire pamberi pevapfana. Vapfana, Ndozviitira kwangu ndega. Voenda kwamuri wenu. Andikuona, mukoma wangu. Vaenda- Vapfana, uyezve vaenda vanhu vapfana. vakura vanotozofungidzira kuti Vaenda vafana kuona vabaya. mukoma wangu. Vaenda. Asi sezvo ndiri kutaura zvekuti Eh. usaipise zvinhu, asi kunakisa zvinhu. Vaenda. Toti chokwadi Vafana. ka, ha, pamwe pacho tinototadza kutaura zvinhu, tichitoti zvinhu zvakaipa, zvinhu zvakanaka, nekuti ka, aiwa, Mwari akasika munhu akanaka. Mwari haana kusika munhu akaipa. Mwari paakapedza kusika munhu, akati zvinhu zvakanaka. Saka ini Tony, ndakanaka, burisa. ndikatofunga zvakanaka. Aya, kusatya kuzviburitsa kana, mukoma wangu, kana nekutoti mukono kuti mukoma wangu. Ndo bhaubhu racho iri. Anoona iri ndo bhaubhu iri, aisi poto iyi, mukoma wangu. Poto ndoya yatinobikira chi uku manje, mukoma wangu ka, zvakafanana ka, right, nekubhoyo ukangoisa kwe izvi zvinoda moto, andimuona sezvichiri umu ka mubhaubhu ka. Chinobva chatanga kubhoira nekuti bhaubhu rinoita lupa, isitoriti lupa, andimukuona, mukoma wangu, zvazotanga kubhoira nekudaro, mukoma wangu, kuona Saka zvakaipa. Unodira, unoisa mukati mebhaubhu umu. Mukoma wangu, zvamunotoziva kuti zvinhu izvi zvinotoiswa ka, chokwadi pachena ka, chokwadi chakanaka ka, unotoisa ka imomo, watoisa chi kana kutoisa paruoko pako apa, nekuti ruoko rwako rwakanaka, unenge wakageza maoko ako, wotoisa pa, wotoisa muchi, wotobika zvinhu zvako. Uyezve zvaunoita here, kusazviitira kuti iwewe ka vanhu urase hunhu kana kutadza kurespekta vanhu kana kushaya hunhu pamberi pevanhu vakuru, kudzidza kutaura nevanhu vakuru zvakanaka, uyezve kwete kurasa hunhu kana kwacho, kutotaura zvakanaka, kutoti aiwa, nekuti vakawanda vacho ka vari kutozotaura zvinhu zvekunyepa. Iri idombo iri, mukoma wangu, iri harisi dombo iri, harisi dombo iri. Uyezve, mukoma wangu, ndikati ndorova dombo ka, a, mukoma wangu, kurova kurwisana nedombo, mukoma wangu, kandopara, because dombo idombo, mukoma wangu. Ndopati kutadza kutaura hanzi he ukuona kuti, mukoma wangu, onai maCOVID apa, chionai zviri kuitika maCOVID apa, tiri kuti tiri kudzirira COVID ka.